A clear message from President Emmerson Mnangagwa through his special investment and empowerment advisor, Dr. Paul Tungwarara. Sanabina mashoko buda panguva ino aiwa tiri kuona tsamba inobva kuna Paul Tungwarara. Panguva ino yatiri kuona akaelevatewa mumaZANU-PF structures. Inova another story inorekwa kuzi mava a lot of jostling, mava nemapower struggles with the ruling party zvatikaonawo zvichitaugwa pamuchinguri achiti aiwa ngatistabilizei, ngatimake sure kuti tiri kufamba negore remusangano. Nobva subscribe or like on the bell icon. Tiendera mberi mubuda nyika muchinzi. Empowerment is not a ladder to personal ambition. It is not a factional tool. It is not a currency to bargain for positions. Empowerment is a grassroots mobilization strategy, consolidating popular support for the president and strengthening ZANU-PF from cell level. That is why Dr. Paul Tungwarara was co-opted into the Central Committee. His loyalty, discipline, and unwavering respect for the party leadership. True empowerment builds the party, it doesn't build personal empires. That is why the presidential empowerment initiatives are resuming in earnest. Commander and ED ndomashukana aitogwa panguva ino aiwana Byron dzinoerera pamusoro achikomenda pamusoro pekuelevatwa kwakaitwa Paul Tungwarara. Panguva ino yatoona kuti Paul Tungwarara achinokunzi his elevation aina kuponyanya kumbonetsa, and he did not spend much kuti akukwanisa kupinda mumaZANU-PF structures, but his rivalry anoonekwa anosuspectwa kunzi kuda kwachitagwirei, anoonekwa kunzi spend millions pamwechete nekupa mamwe mapolitburo members mamotor vehicles kuti vasapote his elevation mumaZANU-PF structures. Panguva ino toona kuti pova that rift iri kuonekwa kunzi Paul Tungwarara neempowerment yake akaishandisa kuti agokwanisa kuwana mukana wekuelevatiwa kupinda mumaZANU-PF structures. Mbotizai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro this situation iri kuitika muthe ruling party ZANU-PF. Bvira comment section meredza mafungiro enyu, subscribe or like cheta mabell icon.